Mhuri yeZimbabwe, nhasi uno tiri kuKatewere Village, nzvimbo iri pasi pashe Headman, Headman Katewere. Nzvimbo ino tingangoti iri kuChimhanda. Kubva pano patiri 5 kilometers unenge wasvika paMazoe Bridge, zvichireva kuti tikayambuka Mazoe Bridge tatopinda maMurehwa. Rwizi irwo rwuMazoe ndorwuya rwamunoyeuka rwekufira mapostori akawandisa. Kazuva iyi mhuri yeZimbabwe, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chatisvitsa kunzvimbo ino ndeamama vari kuti ivo aiwa zvepano zvandikona, zvepano handichazvigoni, ndakudzokera kwedu kumusha kwedu kuNyanga. Ndonhau iripo. Pane zvavakasangana nazvo mukurarama kwavo saka vati enough is enough. Regai tikupei nhau yavo vakutsanangurirei munzwewo kuti zvakamira sei. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Future Mugayi. Ndakaberekerwa kunyika yeInyanga asi ndakaroorwa mumusha mekwaMago. Ndaane nguva ndakasiyana nemurume wangu ndaane 14 years ndakasiyiwa ndine 30 years saka ndakati regai ndigare pamusha ndichengete mhuri. Ndakarwisiwa payadhi yandikapiwa nasabhuku kunzi usarima apa asi sabhuku anga achizviziva. Ndakatukwa ndakamhanyiswa netsvimbo asi mumashure mekutukwa nyaya yakaenda kudare. Vakandituka vakanosvika unokoniwa nemhosva. Vakanzi bhadharai vakaramba. Ndakangoti nyaya yadarika regai ndigare pamusha ndichengete mhuri yangu. Ndobva ndaenda kumunda, munda wandakapiwa ukapiwa murume wangu nanasekuru wake. Ndakasvika unorima munda wangu, kotema munda wangu gore rekutanga. Ndakakohwa nzungu dzangu, mashawa angu. Gore rechipiri ndokawedzera munda wangu. Ndawedzera munda wangu ndakatema ndikaisa chibage, nzungu zvese ndikaisa imomo. Mashure meizvozvo ndisati ndazviisa Pakauya munhu nedemo anonzi Peter Museri. Akasvika iye Peter Museri akandimisira demo ndiine mwana wangu ndichikohodza. Akanditi iye ibva mumunda imomo munda hausi wako. Ndikati kutanga rini? Sekuziva kunoita ana amwene wangu tichanovatora. Vakauya vakati tiende kwasabhuku. Ana sabhuku tikavashedza. Sabhuku tavashedza vakataurawo semaziviro avo. Wakabvunzawo murume wangu pafoni akati muganho ndiwoyu. Asi akaramba chete achinditeera, achindirwisa, achinditeera, achindirwisa. Ndakashingirira nokuti ndandaisa mbeu dzangu, ndaisa mbeu dzangu mumashure. Akaramba chete achitaura mashoko, mashoko akataura akandirwadza, akanditi nda kusvitsa parefu kundiuraya, asi handina chandandakatadza, ndisina chandakatadza. Ndakasvikira pakuona kuti hama dzangu hama dzangu hapana chavari kuziva. Regai ndiudze hama dzangu ndiende kumusha kwangu. Hama dzangu dzakauya dzakataura nababa mukuru wangu naamwene wangu wakavapa mazuva. Murume wangu mushure mekuti wakamuti handei kumusha akaramba. Saka hama dzangu inini ndakumirira kuti mwana wangu akavhara muna April. Imba yangu iyi iri panapa ndakatotengesa kubva pamarata pazvidhina pamahwindo kuti ndikwanise kutakura hangu imba yangu zvinhu zvangu mari yangu ndiende kumusha kwangu saka ndakumirira april kuti april kana akwana hama dzangu dzouya wonditsvagira rori kana kutsvaga rori kuno ndoenda hangu musha kwangu nokuti panapa pamusha pangu ndakundikana kugara Saka ndakundikana kugara pamusha pangu inini. Ndakundikana kugara pamusha pangu. Ndiri kuti inini better ndikakwanisa kuenda hangu nehama dzangu ndokwanisa unorarama. Nokuti chandakutya kuurayiwa. Saka chiitiko chakazoitika kwekupedzisira ndichigarira munda wangu. Pakauya ndaka pakauya dzinonzi humba dzakafamba mumunda dzichidya. Ndakaenda kotenderera mumunda ndichitsvaga kuti papi nepapi padzadya. Ndakashamiswa ndatomoneredzwa nenyoka hombe. Ndakusumudza tsoka kuda kuti ndichienda kwekupedzisira ndopandakaona nyoka iyi ikatoshama muromo ndochakazondipa kutarisa pasi pangu ndione nyoka hombe ikanditenderedza. Saka mhuri yeZimbabwe inini ndashaya kuti ndoita sei saka ndakuti kurarama kwangu chete ndokwandakuda beta ndiende hangu kune kune hama dzangu ichi ndochiitiko chakaitika pamba pangu zvokuti hama neshamwari dzakatokanuka kushamisika nzungu dzanandadyara dzadzatoibva izvozvi kana wauya kondibvunzawo kuti zvakafamba sei wari kuona nzungu dzakayanikwa apa idzi ndodzasara zvipuka zvesango zvakazara zvakapedza imomo chibage chekuti ndai ndichikwanisa kuita kana ngoro 7 8 zvese munda wangu hakusisina mabvembe zvekuti kana wakasvikawo wanoshaya kuti zvakafamba sei chingori chichamisiko chekuti vanhu vese vari kuuya kondiunganira vachiita shemu kuita kunge ndafiwa zvekuti pandiri pano miri wangu wadzikira nebasa nepfungwa kuti ndikwanise kubata chikafu handikwanise kuti ndikwanise kudini ndinobva ndaperewa ndandakumbofunga kuzviuraya mwana wangu ndiye akandibata ndatora mushonga muhosi ndakaona kuti upenyu hwangu nekushanda kwandakaita nemari yandakabhadhara ndichibatsirwawo nehama dzangu nemwana wangu saka hazvina zvazvakashanda ndozvandishamisa Kundirwisa kwaakaita akanditi kuti uteme munda uyu urime iwewe kuti ukwanise kurima munda uyu kutoti wandida apa ihama yemurume wangu ndibamukuru inini handina kukwanisa izvozvo nokuti zvaa zviri zvinyowani kwandiri ndo zvandakasangana nazvo mhuri yezimbabwe vana vangu ifo wakura vamwe wacho vamwe wacho vari vadiki asi zvakaitika pandiri nyangwe ndikazvifunga kumunda ikoko handina kuzodzoka Ndochiitiko chandakasangana nacho. Madzimambo akamboedza akaramba kutongeka akati ada kundishedzera porisi. Ndandakamirira kuti porisi iuye indisunge nokuti mhosva ndandisina asi kuti zvinhu zvandakashanda ndega ndaizikamwa nokuchera makomba chikohwa zvinhu zvangu. Ndo mafambiro akaita zvinhu. Aitaura ndoakandipa kuti ndifungire kuti ndokwakurwiswa nokuti pese apa wachindirwisa ndakatadza kumubva mumunda imomo. Saka zvinhu zvangu zvakutarisana nekunoibva chibage chachakuibva ndopandakurwisiwa. Saka zvakandirwadza kuti ndirambe ndichienda kupi ikoko nezvayanga iri nyoka yacho. Yanga yakaita Yanga sei? i- yanga iri yeblack. Ah, yanga yakatoita kunge danda iro riri pakati pekuti dara ichi choukandira iro rechiwaiti iro. Eh. Yakasimudza musoro bva yashama kwandiri kuda. Chakazondishamisa Inini ndakuda unosumudza gumbo kuti nditsike kudai ndopandikaona nyoka yakashama asi pandakamira hapana kuona kuti pane chii pane nyoka ndikutotarisa manje ndakuda kutiza ndiri kuona kwesoko yatondimoneredza saka ndopandakatya kuenda kumunda ikoko handina kuzodzoka kumunda ikoko kusvikira nanhasi wana amwene wangu ndiwo ari kutora tunzungu utwu ndotwabuda munda wese zvipuka zvesango zvandaigarira zvapedza kudya Asi iyo nyoka yacho makaitarisa yakangofana nedzimwe nyoka here? Ehe, inyoka asi kukura kwayeni ndokwakandityisa kuti iyi inyoka. Asi nezvayanga iri nokuti chakanyanya kundishamisa kuti nditi inyoka kuti nditi chi yanga iine chu, chuma chiye chechiwanhu chii muhuro umu. Kuita bhengo so ndozvakandishamisa kuti ichiri nyoka here yekudi yekufamba saka yabva nekupi ndozvakandishamisa saka ndikazotya kuti ndidzoke ku ndidzoke ikoko ndakaona kuti ndidzoke ikoko nechirombo chandakaona a handikwanisi ndopandakapedzisirawo kubva ikoko handina kuzomboenda Ko zvanga zvisiri nyore here kuti imi mungosiyana nemunda iwoyo pane kuti muzotengesa musha muchiti ndaakubva? Aa ndakaenda kune hama dzangu Kugara hangu panapa handichakwanisi. Beta ndiende unorarama kune hama dzangu. Murume wangu mu, ehe nokutya. Murume wangu pandakasiyana naye pachiwanhu haana kubvisa riye rinonzi gupuro kuti handichada. Saka ini ndikaita shungu yokuti ah kana dai adaro zvake tiri kuHarare regai ndiende kugara pamusha watakapiwa nasabhuku. Tatikawaka kitchen chete ndikandowakawo pekuwaka kuti ndikwanise kugara chete nechi newana wangu ndinorima wana wangu wachikura Sezvo vari vakomana vanoita musha yavo inini hakuna kwandichadini kwandichaenda. Saka ezvi neizvi kuti ndirambe ndiri panapa. Tsaona dzacho kwadzabva kumashure uku ndichisangana nazvo. Pakambourayiwa nyoka panapa. Nyoka iyoyoyo bva yaurayiwa bva yatemwa mutsipo uyu nevanhu nokuti yanga yakakura. Yakazosvika kuma 11 apa yaurayiwa na 3 kunze kuchichena. Iri apo yaitofamba zvokuda kundiurira uku kumba uku. Ini ndiri kubuda panze ndikusangana nayo. Nyoka iyoyo yakatanga kuita tsvina. Iyo yadini? Yafa. Yakandishamisa ndakaswera nayo. Mumwe baba apo wanga achiri wapenyu anonzi Achaimbuka ndiwo akazouya kondijorera nyoka iyoyo vachienda korasa. Chinzi kuroorwa kurefu kwakaoma mwanangu. Zvino kana waswera uinayo kudai woita sei nevana? Saka ndakuona tsaona dzandaiita kumashure kusvika iye zvinezvi. Regai ndiende hangu kune hama dzangu. Musha uno ngausare hawo. Mwana wangu umwe wechi3 akaenda kuInyanga uko kwana sekuru wake nasekuru muzukuru wangu akauya kundiona mwana wehanzvadzi yangu. Saka wandinaye ndari form 1 Simbarashe ndiye gotwe. Umwe wacho ari kuHarare uko nomumwe wacho akaroora hapo. Saka ava vana vangu ndikavaudza ndikava ndavati ndinosiya imba yakadai. Imimi kana makura wadiki ava munotora masebhesta mosheyana Mowakawo nokuti aya ari apa aya ndiye mukomana mukuru anga achida kuwaka. Kana takubva pano takuzviisa kwaambuya wake anozotsvagawo kumwe nokuti panapa hapasi kugarika ba. Saka wana wangu akati mama tengesai zvinhu zvenyu nokuti kushungurudzika. Makore mangani muchitichengeta. Saka ndakutengesa. Ndikasvika ikoko kuHarare uko ndinobatsirika kuendesa mwana wangu kuchikoro nokuti chandoda kuti mwana wangu aende kuchikoro. Baba wacho dzimwe nguva wakavati mwana dzimwe nguva anobhadhara dzimwe nguva ndoenda kumaricho saka ndirozoshaya kuti start ndoiwana kupi mwana ane achida kuvhura saka mwoyo mangu ndikushungurudzika saka akubva kwangu panapa ndiri kutoona kunge mwana wangu dai andokurumidza ke kuvhara ndabva pano kana wanonoka nemota ndikusiya ndakazvivharira ndoda kuranamisa mweya wangu. Bamukuru ava vakatanga kukunyengai izvezvi here kana kuti vakabvira kudhara? Hawana kumbobvira kudhara. Vakatotanga kunditeera kumunda ikoko vachitoziva kuti murume wenyu mupenyu aripo. E aripo. Nharo dzavo dzadziri pakunzi kuti urime ipapapa kuti uparime pandakashanda inini pandakatema kunge watodanana nini. Zvino inini chigariro chandakaita panapa ndakagarira kuchengeta chi wana wangu wakandishungurudza mashoko andandisingakwanisi. Murume wenyu ari kuzviziva here? Ari kuzviziva ariko kuHarare uko. Vanonzi ani bamukuru? Anzi Peter Museri. Ndi mukoma wemurume wangu wana amai wavo ndo dumbu rimwe chete. Saka tingati kunze kwenyoka yamakaona kumunda neimwe yamakauraya panapa chii chimwe chiri kukushungurudzai pamba pano? Pamba panapa chiri kundishungurudza chakandirwadza ichocho ndechekuti yadhi ino iyi makaperera yadhi kuti ndirimo kurima kwandaiita ndakauya ndikarambidzwa kunzi usarime. Ndakatorerwa kumhiri kwandandarimo uko kunzi aiwa ini ndiri kuteedza muganhu wandataurwa nasabhuku kunzi aiwa siya wakataura kuti da kutumira masoja saka bva ndasiya ndikati regai ndendorima hangu kupi uku mashure mekuti mashure angu akambondibatira demo baba wacho saka ndaona kuti imhuri chi masoja anoawanawo handizivi vakataura kwasabhuku sabhuku vanga varipa saka inini handina kuziva saka ndakangoti zvapera saka ndikuona kwazviri kuenda ndinosvikira pakufa regai ndiende kune hama dzangu haa panapa handichada zvachose handidi kukunyeperai maita basa zvenyu zvamaita chido chenyu asi panapa handichagari haa panapa handichadi regai ndiende hangu nehama dzangu nokuti murume wangu kumusheedza panyaya iyi iye ari kungoti ndichauya ndichauya akazotipindura nguva yekupedzisira kuti handiuyi nokuti ndinokukwanisa ndozofa nyaya dzeminda dzinourayisa saka asi ani ndiri kuti auye arwire nyaya dzeminda nokuti ndiye anoziva minda ini handina kuroorwa neminda ndirimire vana wani wake saka ndaona kuti ndaomerwa regai ndiende hangu nehama dzangu ndikwanise kurarama zvakanaka. Ane nguva yakadii akusiyai murume uyu? Rineri nderechi 14 rechi 15. 15. Ndakasiyiwa ndine 30 years. Okay, so ane mumwe mudzimai kwaari. Akamboroora mumwe mudzimai wemashure mangu vaita mwana wani bvamusiya ari kuMondarweni. Varoora futi chi umwe waanaye ane wana 2. WekuMondarweni bvamutengera imba ndokwaari kuDotito. Uyu uyu anaye neimba kuHarare. Inini bvangondisiyawo ndakadaro. Saka ini ndandirushingirira vana vangu kuti vana vangu zvavakaenda kuchikoro ndichibatsiridza vana vangu vakakura vanozondichengeta. Mati kumusha kwenyu ndekupi? Kuinyanga kuTrodbek in. KuTrodbek uko. Ndopandoburukira. Saka vazukuru vangu kuuya kwavakaita ndo akati wakataura kuti mukwasha aramba kuuya wakamuti handi svikai handina mari yebhasi hanzi tikukwidze nzaiyo saka tikuona kuti zvese apa ndosvikira pakufa regai ndiende hangu musha kwangu. Toroi Zimbabwe inini ndini sabhuku Katevera P Chigwida ndo zita rangu sabhuku Katevera so kutaura kuri kuitwa naamai ava nyaya yaamai ava inosiririsa kutaura chokwadi hongu kutaura kwamanzwa wachiita neniwo ndiri kutsigira imomo nokuti nyaya iyoyi ikamboenda kudare ndikati wakomana ukama hwevanhu ava shuwa hungasvitsane kudare kudare here tichitongana paukama hwedu ko tatadza kugara pasi here tichitaurirana nyaya ichipera but ka nyaya ikazoenda kumunda futi ikoko yabva kudare saka haa kutaura kuri kuitwa naamai ka hongu inini pakupiriwa munda ka neni ndikatosvika mumunda imomo tichipanana migano yemunda iyoyo asi zvandikazoona manje zvandikazonzwa zvakutaurwa naamai ava Haa zvinosiririsa shuwa. Saka inini handina mazhinji andingataure asi kuti chokwadi chiri kutaurwa naamai ava ka zvikapinda munzeve dzangu. Musi uno uyu wakandiudza kuti wakusiya musha wavo sekutaura kwamanzwa wachiita kuti wakusiya musha wavo wakuenda kwavo kuinyanga. Tagara naamai ava zvakanaka chaizvo handina kumbonzwa uyanga hwacho kunodzimwe but ndakutonzwa uyanga kuhama dzavo so hama dzangu ka tikati mudzimba umuka wehukama tigare mugariro uwoyu ka hauna kunaka Hongu inini ndiri mudzidzi waJecho waJesu wokudzidza zvaMwari so amai ava ndimudzidzi futi so haa hama dzangu zvinoshungurudza kushungurudzika kushungurudza kwedu vanhu tinoshungurudzana saka ka handina yakawanda yandingataure pamusoro paamai sekutaura kwawaita ndizvozvo mazwiri andinozviita sasabhuku E, tauyawo e, tiri vatori venhau tasvika tikataura namama tikanzwa kuti vafunga kuti vachidzokera havo kunyanga zvekunoku zvavakona pane matambudziko avari kusangana nawo toida kunzwawo ruzivo rwenyu pamusoro pematambudziko avari kusangana nawo inini ndinonzi violet hungwe ndinogara mukatevera vhireji e, mama ava matambudziko avari kusangana nayo sokunzwawo Ndakanzwa kuti iwo wano matambudziko ekuti vakanetsana nenyaya yemunda nababa mukuru wavo saka pavakanetsana vakaendesana mumatare isu mumatare kwacho hatina kumbokuendawo kana kuti tizoti chii chikaitika kusvikira mama ava vaingotaura kuti kumunda kwandiri kuenda ndikusangana nechi nenyoka saka musi wawakazopedzesera vakati ndikaona nyoka yanga yandimoneredza yabva ita kunge iri kuda kutondirova ndopawakasvetuka ndobva wazvirovera nogotsi ndobva watanga kuchema ndopawakasvikawo nokwatiri isusu akati a ah, ndakundikana ini zvekumunda uko handichada saka humba E, tsoko zvese zviri kudya vakabva varamwa munda wacho akatondooneka wakati ini ndakuenda kuinyanga ndikutotengesa zvinhu zvangu kana muchizvidawo ye muzotenga ndizvozvo chete zvandinoziva ndonzi talende magona ndogara muvhireji muno makatevera asaka nokukama wakaita mavhireji ndakugara muvhireji rekwamahachi Amai ava mazwiro andoitawo nenyaya dzavo vakanetsana nyaya yemunda nasekuru vangu inini saka chakanetsa ndechekuti pamuganho ndopari kunetsa pemunda pakunetsa kwakaita muganho wemunda wakambosvika pakuendesana kumasabhuku vakatorana nomasabhuku vakaenda kunogadzirisana kumunda ikoko zvakakona Wakasvitsana kwamambo Makuni. Kwamambo Makuni kwawakasvika hatina kuzoziva kuti zvakapera sei. Wadzoka ndopawakatanga kudyara kumunda. Wadyara kumunda vakakonana futi kuti mukupinda mukati memunda wangu. Wakasvika pakuzosiya sekuru vangu vakasvika pakusiya kurima kumunda ikoko. Ivo amainini avo ndovakazorima kumunda. Warima kumunda kwavo. Chakatanga kunetsa inyaya yenyoka nguva dzekudyara. Yaingooneka mupfumbwa isingaoneki kuti kufamba sei kubva nekupi. Yasvika pakukotsakura nguva inei wakazosvika pakuzosanganidzana nalive vachitendera munda wavo vachitesa tsoko. Ndopawakaona ivo ivo matauriro yavo pawakazoya kumba wakati ndasanganidzana nenyoka kumunda uku iri pakati. Handina kuziva kuti ndaijamba here kana kuti iyo ndiyangonditenderera. Handina kuona kuti yafamba sei. Ndangoona ndapakati yakutondisimudzira musoro. Saka ndopawakatanga kutiza ikatombwa tidzingidzei mbijana. Ndokubva wasiya zvinhu zvese kumunda. Ndopawakatuta zvinhu zvokwavo zvese kumunda kubva musi iwoyo. Hawana musi wakazoenda kumunda. Kumunda ikoko kwakungoparara nezvipfuyo zvomusango. Ndo mazwiro yangu wakazouya koti inini ndakuenda kumusha kwedu. Ndofunga kumusha kwavo wakambouya akamboda kuti vaedze kutsanangura. Wakashaya kutsanangura naye because murume wacho haana kugona kuuya kunoku. Ndo mazwiro andoita. Ndini Aston B. Eh, ndiri baba wamudzidzi wawa mwana wangu wokuda kuenda kuinyanga. Saka mazwi aripo ndeyokuti inini ndogara uko ndonzwa mashoko kuti aa wari kunetsana pamusoro pepomunda zvino uyo wafunga kudini kutengesa marata e, kuti wadzokere vaende kupi vaende kumusha ndochiinaye kuti e tozofunga kuti manje zvino orit ndazvinzwa de vanga vari vamwe kumusha vanoenda havarambidzwe asi marata havafaniri kunge vachidini vachigumira dzimba nekuti vane vana mwana womukomana mukuru ane mudzimai nemwana Vakazotevera ikoko here vachisiya kuno kumusha kwavo. Saka zvadaro hatina kukona, takakonana kunzwisisana tobva tangosiya zvakadaro ndikazodzoka zvaka saka nanhasi ndiyo nyaya yandiri kuda kufambira ndikutotsvaga adzimezvara vavo kuti ndigare navo pasi kuti chiiko chikonzero chinopa kuti zvinhu zvifambe zvakadaro hazvifaniri kunge zvichidini zvichiitika ngatirarame muno zvakanaka. Inini ndini ndinonzi mai Museri. Amuseri wakapiwa munda naamai wavo. Muri mudzimai waAmuseri? Ndiri mudzimai waAmuseri pano pakamanya ndopandinogara. Wakapiwa munda naamai wavo, wapiwa munda wavo. Avo pawakaenda kotema wakabva wapinda munda maamuseri. Wapinda munda maamuseri wakabva wazobvunziwa wakati ndakatema ndisingazivi kuti ndapinda munda menyu nokuti yanga iri zhizha ndisingaoni. Wakazoenda kuchi2 wakabva wanzi ko makutora munhu achirima munda mangu sei? Wakabva wati aiwa ini ndakurima nokuda kwokuti eh, ndakapiwa naamwene wangu. Wabva watanga kunetsana zvokuti dai manga muchiti maona arume wangu ini handina munda handidi kuzvipira pamunda wandisina nokuti kudzinza kwedu ndakabva ndisina munda ndakauya ndiri inini wakuvhurirai odhiyo yakatuka nameya wasoka manga musingamboti wakatuka wakawatuka kumunda uko wakazouya murume wangu akaenda kumhangara kudare akamhangara wakashedzwa kudare kuti wayananisiwe vagadzirisiwe kwete kuti vatongane zvekuurayana kana kuti zvekuita zvekuyananisiwa zvanga muchida kuita izvozvi vakaramba vakuenda vanhu kana kumboenda kudare murume wanga akaenda kudare neni tikaenda neniwo kuburikidza neni wakatonditukana asi handina mhosva ndakapara kwavari vachindibatanidza nomurume wangu kuti uri rombe kufanana nomukadzi wako asingazive kuisa tugunwe mudhaga umo achidyara muriwo but hana kana zuva randakavakumbira muriwo one day muriwo ndototenga ndega asi wakanditukana zvadaro wakaendewa kudare wakaramba kuenda koyananisiwa vakadzoka vakagara vagara vakarima munda isu takabva tasiya munda wacho tobva tazvigarira hedu kumba kuti kati atiende kumunda honai munhu akufamba achitaura kuti vanga vachinditeeredza teeredza vachida kundirepa he vari kundida he kundiita sei tikabva tati baba mwana ngatirege kuenda korima kumunda kunokuti mangwana pachapinda chipomiwa chokuti makarepa munhu makazonzi makarepa munhu tinoita sei nokuti apa panotsoko uko kunotsoko ini ndikakuti endai uko kunotsoko ini ndiri apa ko mukazonzi ndarepiwa ikoko uye munoita sei ngati musaende korima ikoko ndobva tarima munda wedu hwana apa awabva warima uko warima isi tobva tatousiya munda zvamuchose zvinhu zvavo zvakutoibva ndopatakanzwa statement yokutoonzwa nevanhu nokuti ipopo hatitaure navo isu havatoti taudzewo isu tongowasiyawo ndopatikatonzwawo statement yekuti kwai wadzingidzwa nonyoka he waona nyoka isu hatina anotiudza muchena kuti zvinhu zvacho zvinge chingoitwa zvochii zvomakuhwa waona nyoka but mumashure vasati waona nyoka ndikanzwa kuti awa kutengesa magejo vari kutengesa marata vari kutengesa Wari kutengesa zvakawanda wanda kumba kwavo madhiramu wauda kuenda wari kutengesa kudaro wakabva waona nyoka iyi waona nyoka wakabva wati ndakuenda nokuda kwokuti ndaona nyoka kumunda vanhu vese vakufamba vachiwadza mhanya kuti ndakuenda nokuti ndaona nyoka yamuseri tikutozvinzwa novanhu vanhu vari kutotiudza vanenge vachitotaura secret pandinoona kainini mama mm. Ngatiti panyoka ndopari kunyepwa nai. Isu hatiti pari kunyepwa. Eh. Handimboti pari kunyepwa. Iwo ndiwo akaiona and vachiziva kuti ndeyani yamuseri. Saka endai ngoda kuti chokwadi choo chibude ka kuna museri waudza kuti nyoka yenyu iri kunditambudza nokuti kufamba kumaporofita kun'anga kunoburitsa chokwadi. Manzwa? Hongu. Eh. Ko kana muchingoti ndeyani ngemuchinge takateketeke mukaenda mumadhamu kureva amuseri chete mudzidzi chaiye nyoka iyeyo kuno mudzidzi chaiye nyoka iyoyo kubudeika pachena mugadzirisana ka munoziva kuti zvinhu zvikafambiwa muchienda kun'anga muchienda kumaprofita zvinhu zvinochena mugara zvakaita sei zvakanaka ko mm. zvino kana zviri zvokungotaurwa taurwa zvisina kana umbowo zvinofamba sei e tongoti nje amuseri wacho Kuzvina museri wacho zvavasiri kuziva kuti ndeyawo zvinofamba sei. Ya panobva pati womei asiwozve e, chatinenge tisina umbowo nacho isusu hatidi kuti chi ndichichokwadi kana kuti hachisi asiwo kana munhu wemukadzi achiti nhinga ari kundipfimba ipapo tinogona kufunga kuti pamwe ichokwadi nekuti varume vanozviita e zvinoitika ndosaka ndikazoti inini Garai masiya chii? Ngatigare tasiya munda nokuti munda unozokonzeresa kana mukatarisa kumajeri kukapfigiwa vamwe vasina mhosva vachingonzi uya abata uya arepa uyu pasina kuita sei kurepa chipomerwa chaicho chinonongopomerwa kuti akandipfimba Semurume wangu inini vanhu vazhinji vanonguva nekujairira kuti akandikonza akandidai akandidai pasina saka izvozvo manje ka ndozvataida kuti pavakanzi vauye kwamamba vaka zvitaurike ka pachena sezvo avo vanga vane odhiyo amudzidzi vanga vatora odhiyo zvitaurike pachena ka kupfimbiwa kwavo unoita sei zvinhu zvogadzirisiwa ka saka vakabva varamba ka zvesobva vagarira Ko kuvamhanyisa nedemo netsvimbo kwavaiita? Hawana kana kuvamhanyisa. Hawana kuvamhanyisa ava. Ndosaka tichitekedza umwe asipo umwe aripo. Wakarambirei kuenda kudara ava kujekerere? Tsvimbo yacho ikazobatiwa naani munhu wemurume imimi sisi munomusiya here? Ano tsvimbo yake nedemo munomusiya here imi pamuripa? Imimi zvenyu munhu womurume abata tsvimbo yake nedemo rake kudai kukudzingidzai munomusiya here imimi? Toda kumbokubvunzai mubvunzo utiwo munomusiya here ipapo mungamusiye murume imimi? Yeah. Saka zvaida iwo muchitaura navo saka nyaya yenyika haina kujeka. Eh. Ini ndokuziva kwangu kwandataura ndokuziva kwangu ende ndokuziva kwandinoita ndichiperera ipapo. Kumwe kwese ukanha kukuenda handikuende nokuti kana ndikatarisa kuti kudzingidzwa nedemo notsvimbo inini chaiye ndingasiya murume ini avo ndingasiyawo kurepiwa chaiko ndingasiyawa kurepa murume murume kundirepa ndingavasiyawa ndingavakunda awa nesimba Saka zvimwe zvacho unongoona kuti vamwe mumajeri umo vakazarira mhosva dzavasina kupara. Saka ndakazviona izvozvo kuti zvinozarira mhosva dzavasina kupara. Siyai munda. But ausiya ende tikatoutema shiwanga wakakura munda but tikangousiya wakadaro tikutoshamisika kwakutonyoka wanyoka kudaro kuti nyoka ingaende koromba ko kuromba nyoka yekuenda mumunda memunhu ichirombera kuti iite sei. Nyaya yetoiziva nekuti uyu mwana womuroora munin'ina wangu Saka munda uyu ndowavari kurwira, munda uyu ndowamhamha. Saka baba vakafa 68 ndopavakafa vakasiya masango achisiira amai. Saka hapana mwanakomana pamba pedu. Saka amai ndopavakatakurana nemuzukuru wavo, muzukuru wangu wavo uyu vakangomitisiwawo muhondo muyi. Saka anga asina hake kwaanga ati aona kuti kumba kwedu ndikuno ndobva vasvika amai ndobva vavapa munda muzukuru woti munda uyu kana ndikafa ndomunda wako kana mhuri dzako uchavapawo papi ipapa zvikachinzi naye zvikachinzi enga hapana chakaipa mwana aenda kugara svika nhasi ava namudzimai wake uyu ndobva atora akati munda wedu ndiwoyu uyu saka mudzimai handichaziva gore racho ndinofunga munin'ina anga anoriziva Ndobva vasvika kutangidzana ndobva uya eh, sisi vangu arume vavo vakutonetsana namama voti ndoda masango ndeyangu imi munoyada muno mwana mukomana here hamuna mwana mukomana saka masango ndeyangu. Saka nyaya iye amai vakazondozvisiyawo vachingoti haa ndizvozvo. Saka amai havana kugutsikana nazvo, munin'ina angu ndobva asiyana nesango. Saka mwana uyo aroora mudzimai vake ndopaakati munda wedu ndiwoyu. Saka mwana wasisi sisi vakapiwa kwavo kusaidi kwakanzi ndokwavanorimawo nababa kana iri mhuri yavo vanongorimawo. Saka sisi vandobva vachiti mwana wavo chienda waita sei warima ikoko uyu achiti aenda korima muroora wake kusvika ndopaakuti apa pangu suduruka. Akati aiva ka ndiye pangu saka mwana ndobva afonera mwana edu kuHarare kuti svika achinzi ko sango iri rakamira sei nasabhuku. Sabhuku akati ai mwana akati aiwa sabhuku ano kakomo panobva kakomo ndobva mananga kuenda kugomo yangu ano sango iyi uku ndokwangu zvasingazviite iwe suduru vaifunga vakatosudurutsiva kubva panapa kusvika pane miti iyo ndichibvira kochienda uko asi sango rinongobva pano mheno kusvika kana sabhuku wedu rese yesango ravo saka nyaya iri kutonetsa muchirimo mapedza mwana wekukohodza kunonzi kupisa pisa kuyoko saka vaienda kumunda kenhanangu kusvika ndopavaiona nyoka ichingokekeredza Muzvezvayani ichingokokorodza ichingokukokora pakukuta apa. Akanzura vakazoenda, akanzura ndiye mwana wemunin'ina wangu uyu. Akati ii zvandaona uku zvakatooma kumunda ikoko. Saka mwana unokushinga ndobva angolima munda wake arima. Muzhizha hamutoziva kuti munda unovhemba here? Ndobva atora munhu uya mundirimire pasi pako ndizodyara. Ndobva asvika mwana asisiwo akundonetsana kuenda kwamambo kutodini ndiye akaenda kwamambo. Saka muna saka Mambo akazvisairira kuti zvapapi. Saka nhasi mwana yarima asaka zvino kwati kutobva akasvika kumunda kwacho vamwe vana vambodzura kana nzungu chaiyo tsanga asi uyo anga adzura aita mabhageti ake anenge two here yenzungu ndima yacho ikazopera yezvekukupera notsoko chibage chakutoibva chapera uno tsoko chichingosvika nguruve chingodya kwasaya munhu anogarira amene nyoka yakaiona sei musi svondo yapera iyi ndopaakaona nyoka iye atotaruka kudai ami azomira Akungonzwa kuti she akutarisa hona aa nyoka ikatomutenderedza apa yamisa musoro mwana uyu ndopakangosvetuka akaya kunomhameno akatosununguta ndopakasvetuka ndokuenda kudonha uko ndobva abva ipapo akati a ndichagona kuita sei kuti ndichaenda kumundani akavhara amwira futi zvakutoti ndakutoenda hangu kwedu kumba kwondokinyanga isi tatoshaiwa namwene wacho kuti todini ko naye mwana wana four Wanawo zvino akusiya munda iwoyo nonzira iyiwe saka tatoishaya nzira yacho ipo matoita basa kuti pamwe mungaitakanutsewo nyaya yacho. Tasango mwana uyu ndowangu ano mabasa ese amanzwa achikurukuhwa apa mwana ndowangu muroora ndowangu uyu muroora muchimuona akadai ndowangu mwana wacho akaroora mukadzi ndowangu but mwana wacho gore rapera airwara kuti akone kuuya kunoku akatadza kuuya nenzira yekuita se yekurwara kwaaiita asi shuwiro yake ndandichifungidzira kuti pamwe svondo rino angagone kuita se kusvika handichazivi kuti achasvika here kana kuti haasviki nokuda tikasvika kumusha tikataura nhau iyi nhau ana baba vakati tichauya kozoigadzirisa kusvikirawo nanhasiwo baba vati toatarisira munana april imomuno ndo nhau yacho mamiri yakaita zvatauriwa hapana kutapudza hapana kana kuwedzera ndizvozvo itiri pano tikaberekwa tiri vakadzi chete hapana munhu womurume tiri vakadzi chete saka ipopo pavakadzi chete zvatiri izvozvi izvika izvi mabiyangu wacho vakuru wacho ndiwo akutoti ndiwo akuita sababa kuti wachiona ana baba waye chaizvo chaizvo kuti kune ana baba kumberi havasi kupaona wakutoona kuti iwo ndiwo akutoita kunge baba wedu manje saka inini ndakaramba noona nhasi ndokuchi 3 chokutanga amai vagere vakanditandanisa munda ndakasiya kochi 2 vakatandanisa muroora wangu uko giravhura riri uko iro vakamutandanisa akasiya nhasi ndokuchi 3 zvino ndiri kutadza kuziva kuti tsitsi wacho chii nomwana wavo chanyanya chaicho chaicho munda wacho mwana wacho akatema kubva pano nokoko vakabva vamurambidza kurima kunzi siya akabva asiya but tsaona kwandiri hadzichaperi mm. Tiudzei dzimwe dzetsaona dzamuri kusangana nadzo. Nyoka iri kuramba kumunda uko kuye mwana uyu akamborohwa nokamhuripuri wamuudza varume vavo kuti wese kana mudzimu womuno waripo wanonzi ambuya wacho watinoti ambuya amhariwa wakazvinzwa wanga wari pasabhuku nyaya iyoyo ikatosvika kusabhuku nengiriyo senior sabhuku ano akatofa achiziva nhau iyoyo akazobva ipapo wamuti uchasangana pamumba pacho uchatopabva uchida usingadi kubva ipapo kwawakaita akabva azorohwa nomhuripuri achibva kudhamu mhuripuri chii chimhepo chimhepo chihombe chinosumudza zvese zveandi munoziva kuti handiitika. Chimhepo ichocho chikauya chikamuvhumburudza akazvimba musoro. Ndikatoita 2 days ndichienda korara ikoko, handina kutaura, handina kudii, ndakangosiya zvakadii zvakadaro. Iye zvinezvi nyoka yacho handichazive kuti inyoka yaMwari here, inyoka yei, handichazivi nokuti pano mutauro wakawanda. Andiyo nhau yatanga tiinayo mhuri yeZimbabwe. Manzwa mama vataura, manzwawo vadikani vavo vataura, nesabhuku vataurawo zvakare. Tongai tinzwe, uriwe waiita sei? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, asi kana ndisati ndabva pano, regai kandipe kutenda kuna Mandlovu, ndo vakatibatira mushina wedu zuva ranhasi. Aiwa, ndaisa zvanza zvangu kana inzou, basa rashandwa. Mukanzwa kamera ichiti vhuvhu, ndisina kubuda zvakanaka, aiwa, ndiwo Mandlovu, taurai navo. Ngatisakanei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe.